Matthew 27 verse 46. Matthew 27 from verse 46. And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Eli, Eli, lama sabachthani. Meaning, my God, why have you forsaken me? This statement iri kutaurwa paCalvary naJesu tichinzwa inenge iri kureva kuti iye ari pamarwadzo nokuchema oita mubvunzo kuti Mwari wangu mandisire. This picture inotaridza kuti murwendo rokunamata mukurarama munhu unosvika paanoita mubvunzo wakadaro kana asangana nemamwe marwadzo, asangana neimwe pain. Kune marwadzo aanoti akatarisa unoita a statement yakadaro zvichida mumwoyo make kana kuti mupfungwa dzake kuti Mwari vandisiya, Mwari vandirasa. Eli, Eli, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? But I've come to assure you with this kind of understanding. Jesu purpose yake ndeye kuya kuti azofa pamuchinjikwa adeure ropa kuti vanhu vaponeswe. So purpose is for him to die. Process involves crucifixion. It involves pain. So munguva yese ye pain, there is a picture. Mu process yese inorwadza, munhu anoona a picture yekuti Mwari vandisiya, Mwari vandirasa. As Bible rangu rinoti Romans 8:28, all things work out together for good to those that love the Lord, those who are called according to his purpose. Which means, when you understand the purpose, uchaziva kuti this statement haigone kukudzivisa. Pauno understand the purpose. Purpose ya Jesu is to die. Baba vanaye saka vamurega achirwadziwa achifa nekuda kwekuti there is resurrection and also pane kudzikinurwa kwevanhu kuburikidza nekuda kweropa raKristu Jesu pacross. So my painful moments ariko, but purpose ya Mwari haichinje, vanoramba vainewo kusvika zvaita. Mike Udzaitaro, you've been long, may the good Lord bless you. Maxo Chikanya, Miguel Shara, God bless you. So I want to show you this picture. Painful process or moment dziriko muupenyu dzaunoita mibvunzo yekuti Mwari mandisirei. Rangu rinoti, he neither leaves you nor forsake you, which means paunoona sekunge akusiya akakumirira kumberi in purpose, but aita sekunge akusiya in the process. I was ministering this text Sunday afternoon. So the purpose of God inoramba iripo, but the process inoita sekunge Mwari wacho abva pauri. So mukurarama muupenyu, ramba wakamira mukutenda uye nekuziva kuti Mwari vakatendeka despite what you are passing through. Une mibvunzo zvichida iri kushayiwa nokupindura, like this statement yepacross, Eli, Eli, lama sabachthani. Mwari wangu mandisirei. Havana kukusiya, asi kuti vakamira newe mupurpose yavo. Saka zvaita sekunge vakusiya muprocess iri painful yauri kushayiwa mhinduro nekusaunderstanda kuti sei zvadai kana ndichinamata Mwari mupenyu. Zvinogona kudaro mudikani kuti wasvika pa painful moment uri muprocess inorwadza, but the end result Mwari vakatendeka, ramba uchivatenda uye nekuvanamata, the end will be good. Mwari unoti kuna Jeremiah, I know the plans I have towards you. Ndinoziva urongo hwandinawo kwauri, kuti uve nemugumo unofadza. So dzimwe nguva the process nzira yacho inorwadza, i desert place, i wilderness, mvura munonwa pamatombo, mvura munotosvika iri pamara panovava,
but the promised land assurance. Mwari unoda kuti mupinde mu promised land mu Canaan, but the phase yamunoita pass through, sometimes unoita sekuti muve nepfungwa yekuti Mwari vandisiya. Vana veIsraeri vakatombova nepfungwa kuti dai tadzokera hedu ku Egypt. I want to pray with you this morning. May God give you the grace to endure the painful moment or the painful process for you to enjoy the blessing that is ahead of you. Bible note, and Jesus endured the cross for the glory that was ahead. I want to pray with you this morning, Mudikano. Kunoshikika, chinobatika, zvinoendeka. Despite what you are passing through, God is so faithful. The cross will lead you to the glory. This pain will lead you to your gain. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord strengthen you. Mwari ngavakusimbise. Nyasha ngadzidururwe muupenyu hwako. Iva nesimba rekuramba wakamira mukunamata nemukutenda Mwari. Nekuti kumberi kwazvo kune ropafadzo. Eli Eli lama sabakatani. Mwari wangu mandisire. That moment, that process, that time, iriko. But the truth of the matter, there is resurrection. May God give you the grace, the power, the tenacity to endure the pain so that you come to the other side where there is glory, there is gain, and there is blessing. Baba muzita la Jesu Kristo e Nazareta, ndirikunamata noupenya vana venyu. They are passing through a lot. Vane mibvunzo mizhinji mukurema nemukuoma kwazvo kuti sei zvadai. Asi ndataura kuhama dzangu, nyangwe pane nguva yeEli lamasabakatani, muri Mwari wakatendeka, makaronga zvakanaka kumugumo weupenyu hwavo, makaronga zvakanaka at the end. Baba ndiri kunamata, may you give us the strength to stand, to endure the pain, so we enjoy the glory. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaradzo mujona, God bless you. Samantha Jiwayo, may the blessing and the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari werugare vakugonesei, vakurwire muzita raJesu Kristu Nazareta. So you can join me tomorrow as well. Mangwanani, but it's also a blessing for you to be a partaker of this broadcast by also sending your airtime on this WhatsApp number or on this line 0772 914 701. If the show blesses you, if the morning devotion blesses you, it's good to be a partaker of the blessing by sending your airtime or your data or your offering on this number 0772 914 701. 0772 914 701. May the good Lord bless you. No matter what you are passing through, I see blessing and favor at the end. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. May the good Lord give you the grace and the power to endure this process that is painful for you to enjoy the glory that is ahead of you. Ropafadzo yaMwari kuchengetei nekukugonesai. Ndiri kunamata uye ndiri kurayira mweya wamaaccidents uregere kubata muupenyu wenyu, muupenyu wehama dzenyu, muupenyu wadikani wenyu. Ndiri kutaura protection yaMwari. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chengetwai mweya wetsaona ndinouramba. Kudeuka kweropa paupenyu wenyu, muhama dzenyu, muvana venyu, muvadikani venyu ndiri kuzvirira. I cancel every spirit of accident against your life. In the mighty name of Jesus. Chengetwai munyasha nerudo rwaMwari. Zita raJesu. Amen. Bye bye. God bless you. Verse 10. Jonah chapter 2 verse 10. Then the Lord ordered the fish to spit Jonah onto the beach. Then the Lord ordered the fish to spit Jonah. Mwari vakarayira hove kusvipira Jonah kumahombekombe.
the Lord God ordered the fish to spit Jonah unto the beach. I'm sure tese tinoziva the story yemurume unonzi Jonah. Jonah wakamedzwa nehove akagara mudumbu rehove 3 days 3 nights. Pandaverenga pati Mwari ndokubva varayira hove kurutsira Jonah kumahombekombe. I want to explain mystery iripo pamusoro pekumedzwa kwaJonah. He was inside the fish, asiri kuona kwaari kuenda, ari murima, ari mudumbu rehove, asiri kuziva zviri kuitika. Asi nekuti hove yanga yakarayirwa naMwari, yakamuendesa kwaanofanirwa kuenda. Jonah ari mudumbu rehove haana chaaiziva kuti ndiri kuenda kupi, ndiri papi. But this fish yakatora the right direction yaifanirwa kunge ichiendwa naJonah. Ndoda kukupa advantage yehove hombe yakamedza Jonah. Number 1, Jonah haigona kuswima nekuda kwekukandwa kwakaitwa mvura kuti anosvika kumahombekombe ekuNinevha. But paakamedzwa nehove akava neadvantage yekuendeswa kwaari kuenda and away. Number 2, hongu raiva problem nokuti anga ari murima, haana chaaigona kudya. But ari mukati mehove iyo yakamumedza ari murima. 1, haagone kuswima. Number 2, kumedzwa kwaaitwa nehove hombe, mutemo wemumvura, hove hombe ndodzinodya hove diki. So paatomedzwa nehombe yacho ane security, ane protection yaainayo. Hakuna chimwe chichamataka kana kumubata nokuti he is inside the big fish. So ari murima haasi kuziva kwaari kuenda, asi hove yarayirwa naMwari yatora the direction inofanirwa kuenda Jonah. Hove ndokubva yarayirwa kurutsira Jonah kumahombekombe. So amedzwa nechinobatsira, but process yacho ari murima, haasi kudya, haasi kuziva kwaari kuenda, but wakasvika kwaari kuenda. So there are times yekuti Mwari unounza favor muupenyu hwemunhu, but iri muprocess inorwadza, ine rima, isina chekudya, yausiri kuziva kuti zviri kufamba sei. But I assure you, you are going there. Hove yanga yakarayirwa naMwari. Jonah was not aware kuti ndamedzwa nehelp, ndamedzwa nechiri kuziva kwandiri kuenda. So padaverenga pa 10 pati 2:10, Mwari ndokubva varayira hove kurutsira Jonah kumahombekombe. Ndinoda kuprofita muupenyu mumwe munhu mangwanani anhasi. Situation iyo yausiri kunzwisisa, inenge isina chekubata, ine rima, inenge isina mafriends vari kumira newe, you are going there. Mwari vatorayira dambudziko iroro kuti rive a vehicle to your destination. Mwari vatorayira dambudziko iroro kuti rive a vehicle that will take you where you are supposed to go. You are not aware nokuti uri murima, saJonah ari mudumbu rehove. Hauna chauri kudya, une nzara, hauna mafriends, uri lonely, hauna vanhu vekutaura navo. But you are going there. Uchazvoona kuti hove painorutsira Jonah, Jonah unodiscover kuti ndasvika kwandaifanirwa kunge ndichienda, not with the system of men, but is a man-made thing, chinofamba pamvura. But this time Jonah abuda mu man-made system, ndokubva apinda mu God created thing. Hove yakasikwa naMwari, bhoti rakagadzirwa nevanhu. So abuda mu system yevanhu ndokubva akandwa. So there are times yekuti people will dump you from their systems. Vanhu vanokubvisa muzvinhu zvavo zvawaifungidzira kuti ndo zvingakubatsire kuti uende kwauri kuenda. Asi nekuda kwokuti kudenga kuna Mwari anoita zvinhu pasi pemvura. I remember nemwe clip yandaiti Jonah haana kunyura asi kuti wakachinja transport.
wakabva ku man-made system ndokubva aenda kune a God created system. Vakatomukanda havana kuziva kuti ari kuenda. So people can dump you from their systems. People can reject you. But one thing I want to assure you, God is faithful. God is on your side. He will command that situation. Sekuverenga kwandaita kuti God commanded the fish to vomit Jonah. Hova haina kurutsa by choice. It was commanded by God to vomit Jonah. I want to make a declaration. That situation yakamedza mari dzako must vomit your money. That system yakakurejecta, that system yakakuvenga, may it work on your behalf. Hove haina kurutsa Jonah by choice. Hove yakarutsa Jonah as a command. Panaverenga part, the Lord God commanded the fish to spit or to vomit Jonah. You got there, kunoshikika.